Zimbabwe has rejected a call from United Nations experts to release several activists who have been arrested and detained by authorities in recent weeks. Achipere mushe takaona UN ichipressurize mutungamiri wenyika wemasondamzo Mnangagwa chipaudza kuti aiwa repression yamakaita mukacapture human rights defenders mukatocha opposition members emunyika yeZimbabwe hazvisirizvo ari kudhimanda immediate release. Sanamina mashoko ataona kuti aiwa vakomana ava vachizovhura umbe manje vachijambunga unobva subscribe like utina on the bell icon. Tichipinda mupindula munhu muchinzi on Thursday August 15 the UN experts including special reporter on the situation of human rights defenders Mary Lawler argued Zimbabwean authorities to take action to free the human rights defenders currently in custody. In response, Zimbabwean government spokesperson Ndavaningi Mangwana stated on X that Zimbabwe is a sovereign nation and will not tolerate any interference in its internal affairs. Chipina mashoko anotaura anyora achiti no country's sovereignty can be compromised. The rule of law must be upheld within each nation's borders. Even the United Nations Human Rights Council cannot interfere with the implementation of a country's laws. Respect for sovereignty is paramount. Vana vatikona vakomana ava vari kuuya vachiti ramba push iri kuiswa navanhu veUN vachiti toda immediate release vakomana ava. Pana vatoona vana mangwana noita mazviko kuti aiwa Zimbabwe is a sovereign country, hamukwanisi kupinda muma-internal affairs edu, vatikuona nyika iri kustrugula. What's the mandate yema-unions akaita sana United Nations? Kuenforce ma-rights, kuenforce ma-laws. Vatikuona vakomana ava varatidza kuti havasi kuziva kuti vari kutaura nani, havasi kuziva kuti mandate yavo imbori ndeyei. Vorudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anopindurwa aiwa navakomana vecabinet yaED Mnangagwa. Penya comment section medu musaona subscribe or like, not on the bell icon.